Como é que Chidzokai. Amen. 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 Goloi tinofamba kufamba nayo to. Yes. Jerusalem. Tibasire Paulo. Yes. 24 hours a day, tibasire apostle Jesus and apostle. Muripo. 24 hours a day, tibasire apostle Jesus. Oh, as muripo muri pane vamwe tiri pamwe chete. Tibasire basa rokusoika zvaFrica ipi. Amen. Chara mone. Chechi iri muno muZimbabwe, iri muSouth Africa, iri paBotswana, iri muMozambique. We need to go to Zambia, ikurese zvakaita kumwe. We need to go to Malawi, ikurese zvakaita kumwe. Mudzidzisi Faiteli pavauya kuSouth Africa just now. Vachiburuka mumota. Mashoko ekutanga vakataura vachiti muna vachitaura naBishop Mambare neni vakati makarongere magumano edu aya handiti amuno muSouth Africa. Toita zvatinoita zvino. Tabva panapa toda mamwe magumano kana kuti 3, 4. This is a 99.9-year-old person autaura izvi. Kuti auda magumano, auda kutotanga akutohanzi ati handichatoende. Ndakati aiwa tikumboita zvirayiro kana tapedza zvirayiro tozodini? Tozoita. Zvakanzi Zimbabwe takapedza mwanangu. Izvo chechi ndakanzi Africa ivhangeri yamukumanudzi. Amen. Saka mukoma Edward. Basa renu. Ndokuti mission yemutumwa kutumwa kwomuranda waMwari pomazha Africa kuchienda Africa yose. Atsachaenda kuKenya, atsachaenda Tanzania, atsachaenda Uganda. Zvipo zvamwe mucheni zvakaiswa mamuri kuti tibatsire Paulo. Amen. Muri panzvimbo pedu. Tiri pamwe chete. Ndinotenda mukoma. Maafrica edu. Ndokuda Chiremba. Ngoma Masimba. Kurebe meso nzele dzinonzwa. Asina vakauya wana. Vanhu tiri kubatsirwa nematambudziko zvipo zvamakatipa. Uye musi wandakauya mukandropafadza muchindikwezera ruoko rwangu muchiisa zvinhu zvenyu zvaipinda zvikanoungana pamweya simba richibva rawedzerwa rekubata basa ravo. Mudzidzisi ari kukumbira kuti mubate tsvimbo yake, ropafadze tsvimbo yake yakukupai yakukutambidzai. Ari kukumbira kuti muiropafadze, kuti muikomborere. Zvino ndingati vhiki mbiri dzakapera senguva dzese ndinopota ndichiona mudzidzisi kuti vakadii. Saka ndakasvika kumba kwavo ari mangwanani akazingaite 8 o'clock mangwanani vasati vamuka. Saka ni mabhureni akazoyonditora akati mazuva ano anonoka kumukaitoya kuno bedroom. Ndobva ndasvika vangerikasimo ndobva ati mwana wenyu auya bodi mwazha wepurazi rekumarira zuva uya. Zvikana mudzidzisi mwana wangu andinodisa. Ndokubva vandibata ruoko rwangu rwerudyi. Ndobva vakutanga kuimba vanomutenda havanganyadziswi. Ini ndakanga ndakapfugama pavari. Vangeri Kasimo namabhureni vakabva vasumuka kuimba vachidaira. Pavakatanga kuzoti Eli Jesu vakabva vatanga kukwizira ruoko rwangu rwerudyi. Vachikwizira.
saka kuisira kwavaita kune zvinhu zvaipinda mupfinga mangu. Pavakataka kundikwizira ndingangoti zvangu zvazvakagumira. Zvakazobva ipapa zvichidini zvichikwira kuzadza urese kusvika. Ndopavakati vada pamusoro vakati mwanangu enda undibatsire basa. Afrika yedu. Ini ndakabva kumba kwangu ndiri muJohani nokuti hadinyori kutora muJohani ana Muroti Chiwara vakadedza kunotukirira ana vamwe vese zvavo vazhinji vaingonditi uya zvasingaiti. Asi ndakabva kumba ndiri muJohani ndakazodzokera ndaamumwasha. Ndikakasira kuti kunewo kwamaranga vamwaifona vamavatimbira meseji vandairapa ndikati kwete ndakwamwasha kwete ndakwamwasha kwete ndakwamwasha. Ndikazonooneka ndikazoka kumudzidzisi ndikati ndaoneka. Ndakarayira tsvimbo yangu yanga iri kuCape Town kumwana wangu anga ari mufundisi wezveramishoro anonzi Masimba. Ndikati tsvimbo yangu ngaiuye ndobva ndauya yauya. Vanhu vese vakatadza. Pana asina kutadza here? Jesu wakafira ngirozi here? Wakafira vakaipa ve? Kuti abise. Ko zvino. Chabikwa chineibva. Charasika charasika. Chawanikwa chadi? Uyai kwandiri mese makaneta. Nemakaremerwa. Iyi ndio kuzoro dzari. Kuna vakatadza zvakawanda nenyasha dzodiwa. Zvakaipa zvinoregerera. Nokuda kumuchinjikwa. Nokuti haana kufira vakanaka. Akafira ngirozi. Tata akafira ngirozi here? Akafira vakaipa. Kuti kana vatenda kwaari varegererwe zvakaipa zvavo nokuti vakaitwa redeem inonzi redemption. Vakadzikirwa. Amen. Amen. Tsaona inopera yose nemhaka dzose dzoripa nokuda kwei? Zvino maona ikamba yazi kwaugaro hwaMwari manje saiwe. Gore musi wa25 musi wa 17 February 1956 ndakaramba chimba chemapango ndikandoti zvakaemba yei dombo risi ndakapuruka chibhukutenga rakachena kuti uchimamai gwekuimba kweachenje ndokuzokundi Jesu kusvika north kwakambotangira kusvika muEgypt kwakasvika muchechi ndakanosvika kuEgypt. Amen. WakuEgypt rodzika kuno chiti munhu vachasara pakati peEgypt neEthiopia. Gore reshimba rauya rosvika zvino ndopandakambanda ndapfuura navanhu vangu 12 vaiva ndakadziona vapostori vana vari muno mukati vari vaMwari chaivo vari vapostori. Amen. Vamwe ndiwe. Amen. Ndopa tosvika parikuva paya gore rosvika ndopandakati tarisa ndiokaenda muSioni ndinda Ezra ibwe rekona rakashandurwa rinodi rinokosha nonotenda kwariri. Gore ropfuura sitakaramba tiri kumabuda zuva navarume avo 12 tora vekuwest kwedu tiri kumabuda achenji dzakamukomba tichinda vari muchinhu chinenge hatizi kuti ndingatifanidze sebheseni asi riri jena rakatimba sedishi asi rakatimba isora vese pamuchivaona miri yavo asi vagaramo chibhuru vakaramba vari kuwest kuenda chibhuru tiri kueast kwapa ndomba tasvika Drakensberg Mountains. Amen. Zvinoko takaenda tangoti elijiso. Tasvika paDrakensberg ndipo patakamira naye amira. Ndikati kwakomana varume mina vaira vapostori. Vaya ndakambora vapostori vapostori. Varimo 12. Amen. Ndikati ishashi kumboburuka. Fura achirumbopfuura nyika yose zvingatidzokera kuya patatanga kuonekwa zvichibva robva paDrakensberg Mountain ronanga west. Amen. Serenda Francis Town. Haleluya. Ndobva tadzoka zvichibva zvapepuka. Mazvona ndiye Mwari watinayo haasi Mwari wokufoma ndiMwari wakauya kwatiri asi ndati kuvapenyu muchaona zvamusaka maona iye zvino makatona zvamuzimu kubvira 1956 zvinhu zviri kudzokera shure zviri kuita sei kunze kwavasingatendi vamwe vatonyera kudzika asi vazhinji vaya vari kutere shoko vaya mumapori chokwadi
ndinomukomana uya ninguwe mufundisi uyu atakapa kubata murehwa namutoko ndiani Bishop Maisiri isene angel ani makamuzwa muna matu wake pandi pandi kusakana tungambira achiri munhu we uye cheshe ari kutaura chikuitika chaaraira chinomira chisi chataura chichitika akagashire dzidziso ndiyo mwa vakagashire dzidziso wakati ari kuita isene angel mwana wa muna handiti mushova uri papi asa is an angel, that one. Hallelujah. Amen. Africa forward, never. Yes. And you don't know the Christian matter. And you don't know the Christian wakati waru. Mwari waka uya. Icho kwa. Asimochi ngina waporofita bei. Kuna wa mwari kumachesha. Aya anona matamari n'umuzimu wasingade kwenga Bible yani zwe. Ha? Na vamwe akadaro vanoshandiswa na Satani. Kungashaya kwana Judas Iscariot iri mukati medu. Saka chiripo chavapo. Chakamboitwa. Zvishamisa. Hallelujah. Amen. Inosaka ndio shandanda sumukira. Amen. Amen. Kuti chaparije. Amen. Africa. Nasika pasha Africa. Amen. Pasha kati recreation of Africa. Norera vana vari kuma university. Kuti vanozokubatira mubasa rokusika kwenyika yeAfrica iyi. Zvinazvisiita here. Zvinomufara vana vabobo. Hakuna kushuwa. Mwari. Muimba ya Mwari. Hakuna kushuwa. Muimba ya Mwari. Muno rufaro mazuva ose ndokuisa Mwari. Zvino kuna chingoni dzacho Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagare nese zvino kudzamarare kwekusingaperi.